Nyaya yamai Oliver nababa Oliver namai Jayden yokara muto mastreets esocial media. Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263. Kusubscribe pa this YouTube channel mahara. Ngatisubscribe iwe tina on the notification bell. Hazvibhadhariswa hama yangu kuti uite zvekusubscribe, kufollowa this YouTube channel kuitira kuti iwewe usazosarire pamaupdates atinodzoka nawo nguva inotevera. Nyaya iri kupisa mastreets esocial media inyaya yababa Oliver namai Oliver namai Jayden. Mai Jayden after varohwerwa baba Oliver kunzi ivo vari kuita vanga vane mai Jayden vanotori nemurume wavo, but vakarohwerwa kunzi vari kuita gumbo mumba gumbo panze. Baba Oliverwo futi vaitawo gumbo mumba gumbo panze vachidanana namai Jayden. Baba Oliver vaifambidzana namai Jayden. Zvisinei, mai Oliver vakazobatawo chokwadi pavakazondorova mai Jayden pamugodhi. After varova mai Jayden pamugodhi, paitorwa vhidhiyo rakatenderera mastreets esocial media. I hope vazhinji vakariona vhidhiyo randinotaura nezvaro. Kana usina kuriona, namba dzangu dziripo pascreen, uya kuWhatsApp ndikuratidze vhidhiyo. Nyaya ndoinozvomuzuva ranhasi inyaya yekuti mai Jayden, zvese izvi zvaitika, vakabva varambwa nemurume nekuti hama dzekwababa Oliver dziri kutaura kuti mwana uyu mwana wekumba kwavo. Kamwana kei kakaberekwa kaikai pavairohwa, zviri kunzi mwana wekumba kwababa Oliver, ndeveukama wavo, hanzi ihama yavo kamwana ikako. So baba Jayden vari kuti ndatitangei taenda kumaDNA test, inini handisisina shuwa yekuti mwana ndewavo. Ndokumbura munzwe audio iyi. Handitoziva, ndototonzwa kubva kwavari wacho, ana mai Oliver wacho vaitotaura izvozvo. Vanhu vanenge vachida kundibatsira vanondibatsira panhamba dzinoti 077 15 42 329. Inhamba dzamama wangu dzinobuditsa kuti Dorothy Karinga Mupe. Murume wangu, inini nemurume wangu takasiyana, asi ariko kumba kwavo. Makasiyana rini? Pakaitika nyaya iyi ndo patakasiyana, nekuti vanhu vakandirova vekwaChirangeni vakabudisa kuti mwana ndewavo. Saka murume akabva anditi, "Inini handikwanisi kukwanisa kugara newe nenyaya yekuti mwana ndewekwaChirangeni." Saka inini ndaiti dai ndakwanisa kuwana mari, ndaenda kumaDNA test, ndibude chokwadi chekuti mwana ndewekupi.